Zvinhu zvirimo mubhaibheri zvinhu zvakataurwa naMwari kuti kuchave nemaprofita enhema. Ndichikutambirai zvekare pano paHatirari 263. Pano panichange ndichikuzivisai manyuzi updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe zvinenge zvichitora nzvimbo uchange uchizviwanira pano paHatirari. Kana uri munyowani paHatirari, chandinokumbira ndechekuti usubscribe utena on the notification bell. Kana wasubscribe paHatirari 263 ndinokudai hama dzangu, ndimunoita kuti ndiuye nemaupdates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Even uri kunze kwenyika, uri out of the country, uchange uchingozviwana futi pano paHatirari. Video randauya nezvairi muzuva ranhasi ividhio rafake prophet avo vatori bishop vanotungamirira chechi vabatwa vane nyoka mubhurugwa vachida kubira vanhu. Zvandichaita ndichakuisira video iri wona wega wozotaura zvaunofunga wega mucomment section after wapedza kuona this video. Kana uchida kuadvertiserwa business rako, number I hope ukudziona pascreen, dzichabuda pascreen ipapa. Tora number undibate paWhatsApp titaure tikurukure. Chero dotaura zvimwe zvinhuwo zvauda kundizivisa tikurukure. Tichange tichifambira nyaya dzachona kwadzaitika. Saka uyai kuWhatsApp. Ndatione video. Nyoka ibvise zvamukuita izvozvo munorumiwa saka mukuikumurire yakadai imi musatite dzungu mudara ini muda kuti irumani nyoka yamukuda izvozvo handi nyoka ipenyi kuti hauzive ka imimoni makati hamuzive ka imamunayo saka manje arikunza ngachabata nyoka pano mtiani ngaabate sombatiro ngachaita cheti ndozvikuti pinbvunzo ngwana ora tamukwanisi sungai chachiri pale chimwe mama izaba izorera panga chiri yazosunga inyoka imunorumwa makafa ndaukuudzai chakubvisira yedu nyoka yacho iyoyoyo mairi mai matoisunga so mune dzungu zvezvo munoitire izvo kuda kuja mari musina kubvira maita zvinhu zvakadaro nai ndara muri munhu mukuru steregi imuri bishop wechechi kai ndizvo muri bishop wechechi muchitungamirira vana vaMwari muchiita zvinhu zvakadai unotungamira muri mujeri $400 kubhadharisa vanhu vari kurwariro muchiita zvinhu zvakadai zvizvi zvechokwadi ende hapana mwana ari kurwara pano mazvizvo mune license hamuna right mati nyoka yamusini mama chibata nyoka inge chibatwa nani ndikuno ndikuno mubata inge chibatwa nani iwo ndongo uchipinda mburuko mama wachibata nyoka kana mama chaisa pa mama funga kuisa nai mukoma mbunzo wewe usili the question iyoyo inzwai izvozvo kana idhi mega street chazvaazvidaire zvemutaura hakuna mwana wangu akafa noyazochemba next door azviite kana nyange wewe usina huku iwe unodzingira igondo hakuna madhira aripo ndekuti imimi ndimuridzi wenyoka iwe yamakabata kuti maibvisa mburugu found on the position chinhu ichocho chiri mburugu chabuda mburugu mani nyoka kai nyoka tax ipenye ere nyoka ipenye iri pakanyika ipenye ipenye utofamba right vabvunzei zita nesenemu nechichi ndakabva pamuri ndaenda pano lokumbira bata chinhu chenyuma kuno comrade izva